wakafamba kato wakatonzi endai munobvisa hanzi iri mombe chena mobvisa iri mombe chena asi mombe iyoyo munotozviitira zvinhu zvese zvinoita muri pamambo makore. Saka ini ndakazovati zvakadaro chiitai muise dare wandazofeya kuna mabhara ndokuuya kwawakaita. Asi nyaya yavo chaiyo wakatobvumirana semhuri kuti wabvise mombe yavo chena yourayirwa pano pamambo makoni zvirango zvavo zvoitirwa nyaya yavo ipere zvekuti zvekuvachiremba kana vachienda vanonda asi ndomatauriro kengoachiremba akaega izvo zvose panzira wakatobvisa mombe yekwamambo wakabvisa bati uchiti yekuurayira nekuita zvirango zvacho munoyana chiremba wenyu toitira panapa. I think zati zvedu zvatakataura zvatakabvumirana. Ini sokwero ndandisina kurinzwa asi ndisina kurinzwa kudaro kuti ndanga ndida kuzivawo kuti zvinofamba sei. Ndakafonera kuofisi yamabhara vakanditaurira kuti mambo ndowachatitaurira kuti zvinofambiswa sei. Izvozvo saka kuuya kwandaita nhasi mombe iripo yakatengwa asi kuti toi zviri kuitirwa kuno kana kumusha ndanga ndisina kuziona. Okay. Makuna anoitwa sei dare iyo makuna anobviswa mombe. Mombe yacho inoitwa tsvano iyoyo chena iyo inourayiwa. Yaurayiwa wakapara mhosva dzacho hawadyi nyama yacho ndoinouraya. Asi hawadyi nyama yacho inodyiwa nevatorwa. Kuurayiwa inogona kuurayiwa pamambo kana kuurayiwa kudunhu zvichiitwa naishe kana namambo. Pamusoro emambo makuna vanobvisa mombe chena. Mombe iyoyo ngeyekuvachenesa vana. Ivo vakaita makuna havaidhiba. Inotorwa musana wacho wati mbuya makagurwa musana vana vakanyengana. Musana iwo unobva wagurwa mbuya wavo hamene zvavachaitawa nambuya wekumukadzi nevambuya wekumurume kuti mambuya edu maviri mai wekwababa namai wekwamai. Ndo zvaita vana voshumana ipapo vochembedza zvapera kuti vachenesana. Chityi chaicho chotorwa chopuhwa kuna baba kuti makapaziwa uchishumira nawo nevamwe vavo asi wavachi. Saka panozoda kuti imwe mombe yemagura musana inotopuhwa kuna baba kuti musana wangu kuna mbuya kuti musana wangu wakagurwa. Yemagura chityi chakavhiringidzwa kuna baba dzobva dzaita nhatu. Saka mambo manje maita zvisina kufanirawo munyika mangu muno zvisati zvamboitwa vanofanira kupuhwa mombe yavo mambo. wakatobvisa Vakatobvisa? Kana zvakazvikugwana yangu wakatobvisa. aiwa tinoti Saka radare rinoda kuti ridi richiitwe ndokwamba kwauya wainapo kuti pane dare rauda kuti ridi richiitwe ende wanga waina mbuya wavo nekuti paina chiremba anenge achitungamira achikuta kuti nyaya nhau isvike kuneyo kumhepo ndizvo chaizvo haingoitwi pasina chiremba anoitisa nyaya iyoyo. Ndo patiri kubvunzisa isusu kuti raiti yourayirwa pano here nekuti watoti wanayo kana kuti yourayirwa kudunhu. Munogara kupi? Kwaishe ndireke uko wese dzimba dzese havari mandakunya forimbo havari maforimba mucheka pumwe ndevaforimba idunhu rangu tibatsire mhuri tisarambe iripo tochiziva kuti toisa zuva rekuti dare riitwe mouya nambuya ava
dare racho kana mati munoda chiremba unoku wariko iwawo vanokwanisa kukutungamirai nhau dzenyu kana kuti iyo mbuya wakatanga dare iri vanopedzisa dare ravo ndo vatinopa first option kuti vapedzise dare ravo. Mambo zvakanaka akutoda chimera nehupfu unozobikwa pane zvese zvinonga ichitwa izvi pachabikwa tudo pavanonga vachiita izvi pane zvinonga zvichiitwa kana chiremba woita vanonga vachitamba ngoma yavo saka zvingotambudzi pasina arito. Makuna vana doro ndinobva ndibatsirei ipapo zvakare pamakuna apa wana wakatogura musana wambuya wana wakatogura chitu chababa wakapaza baba saka manje zvawakapaza saizvozvo wakatotadza ndinotenda neuya wabvuma musha saka nhasi unoyo wana iwawo zvichiitwa zvinoitirwa mumusha mavo pamba pemukuru zvaitirwa pamba pemukuru kuti wana wakatogura musana venyu kuita akutogura mombe ndo inongotaurirwa chete zvataurwa saizvozvo zvogurwa asi vachari pamusana vambuya wavo vagurwayo vanobvisa mombe inotsika inoenda kuna mbuya vachari pachitu chababa vanopa mombe yababa inoenda mushembe vanopuwa imweni inoona vangega dzabva zaitana ndo chimiro chaivo chifambisana nekuti hapana chichashumwa kawarwa pasi kuna hawangopereri pamombe iyo anoripwa chete ndimambo ndiye anoripwa chete pamombe apa ndo pachabva musana unoenda kunana mbuya isaremedzi wano musana ndo unoenda kunana mbuya handi chichwu kunana baba hakuna dzimwe mombe dzicharipwa futi mombe imwe ndo inori nemamombe inoripirwa mambo makuna mbiri kwete 3 kana 4 iyo inoikatobva nozobva panyama ipapo chiyo zvamataura kuti musana vanobva washayana madzimbuya votimburwa nepakati woshayana madzimbuya right iyo then chinopuhwa pamakuna bandauko rinoenda kuna mambo kana kuti ishe anenge ari then vana baba vanopuhwa mabandauko andei vanopuhwa chi mabandauko then imwe nyama yese vanhu vodii vodya varipo nokuti haiendi yese mombe kuya ukugayadhi unongozoenda bandauko kuna baba handii chichwu chomirira mama then musana madzimbuya akachikobva musana ndo zvazvinoita hakuna kuti kunozoripwa zvinhu anoripirwa ndimambo zvazvaitika mese kunenge kwaitika anondoripirwa ndimambo makuna anotoenda kuna mambo hayaidi kuna ishe saka hapabikwi doro nekuti hatisi kupembedza mai madzinza tikabika doro redu rakakosha so ndo mamirire azvo anditi saka mambo watambira then totaura ishe foripo wanenge vari ikoko ndiye anozotopuhwa chichwu akandimirira ikoko nekuti vari kuitira kui vanoitira pati pemukuru handiti pemukuru anenge aripo pachine problem here I think guidance takupa iliyo mai muchida ndobvunza kuti kana muri kuti mukuru murume wamukuru kusaidire rekwedere kusaidzi kwavo iwo mubvunzo ati wamunonge kuchiti mukuru isaidi ripi kwemudzimai kwakaparirwa nyaya handii ndizvo tabvumirana ndo kwainondoitirwa ndo sekuru
saka zvaura avamukuwapasa ane ndio shenyu aiwa ndikuwaforimbo mabharani unofonerayo munoda kuzviita rini so that mabharani abva ataura kuti mambo wakabhadhara zvinhu zvavo ivo vanozongopuhwa chichu chavo chekuita basa iroro unoda kuti zviko rini guidance pana chine problem neguidance ndakupa zvinondoita changamire hawapuhwi chichu kuba icho vanopuhwa banda uko chichu chinopuhwa kuna baba wakatadzi banda uko Suleiman, nachikumbira kubvunzawo kuti panhau yamambo chitsanangura mati pane paina chiremba chiremba muchatibatsirawo nawo here muna mbuya wenyuka vari kutora dare renyu iri tingaripe umwe chiremba here vaona kuti kune makupinda mamanyukosi futi hameno imimi ndimungatotipe guidance nekuti zvinhu zvekumhepo izvi hazvipi pasina chiremba anoita nekuti munoita fanika maswitsi basa redu isusu madzimambo nderekuomberera kuti chii pasi panyarare asi wana chiremba nemasvikiro noti chiremba paine masvikiro toati masvikiro ndoanoita basa iri ndoanenge achitaura nevekumhepo kuti basa renyu rigamuchireke mumhepo which is spiritual. So ipapo ndimi munotipa guidance kana ndida kuti kupe chiremba tinawo wana chiremba vanozviziva vanokuitirai dare iroro but sekutaura kwandaita kuti hanzi pane zvakatonzi kuti nyaya dzenyu dziperi dzinofanira kuita zvakati saka chiremba yendi ane dare riri behind handiti ndinoona sekunge gogo ngatanga dare ira wange wanopedza dare nawo nekuti gogo matsananguriro muri kuita mambo ndo matsananguriro wakaita kuti ndofanira kunge ndiripo ndichisondaidza nyaya iyi nokuti makamboita ndisipo hazviperi wakati kunge ndiripo ndokuti zvinhu zvinge zviendeke sekunge zviri right hapaipi dare iri pasina chiremba anotaurira wekumhepo but haritambirwi manje dare renyu iro rekumhepo chiremba akaita ari ega haritambirwi kana mambo asina kudii kuritaurira ndo mashandiro aiita anoita that's why zvinhu zvinotoenda kwamambo ari mapunapuna andi yoritiswa ribrevu but chiremba inini handikwanisi kuti nditaurire nechikumurero rangu ini nderekutonga physically zvamakaita izvo nekutaurira kuti aiwa chigamuchirai wana wakanyangadza wakandiri chiremba oita basa rake manje pana achine mubvunzo here tijekeserani nekuti hatidi kuti maita basa guru iri rinotadzira kundotambirwa mukaita semaswitsi munodzoka futi rinenge risina kudii zvapa kana sengozi mungoripirana muri tu pasina kutaurwa namambo pasina kutaurwa nemhepo yufaini kuti hapana zvamaita ngozi iyo inouya anopedza ndimambo une masvikiro zvodi zvofamba washoma panyaya iyi ndozoti zvakagundura mai wakabereka mwana nekuti zvakavasvitsa pasingaiti zvakaitika even yacho nyakuzviita pamba zvakaitika kusiri kuda kwake unongoziva zoti yatoriwo chigumu futi nezvakaitika kuti ndandisi zvazvisi zvekuda kwangu saka atone chigumu chekutoda kuti sekuru vanga vandiripe kusaitika namai vedu vanototo yakatikanganisira hanzva dzedu zvingagone kureruka kuti hapana kuripana handizvi hanokuipapo dai mati tabva mototajekeserana kana achiti sekuru wakandikanganisira akabatwa repo hamene nokutaurana kwavo nyaya inonzi wakandikanganisira iyo wakakanganisa warwa iri sekutaura kwakwayo
Makuna haisiri nhau yekuti inonzi ndingati makuna anoripwa kuna mambo kuti wakashayikira nyika yangu kundodii handi makuna aripwa zvodi ibviri panenge patodikana nemwana kana adzvarwa zvekutozondororana ndosaka ndipari kuita chenura nekuti kana kuzondororana vanhu vanozondororana mumashure handi nawe makuna iri yega ndinokumbirawo kuti iye musikana ataure zveapa pa ngataure tiri mudani changamira ane mwana ndosaka muchinzwa hanzi mashura anonzi mashura padunhu zvinoitwa chichitaura chinzi pakaitwa mashura padunhu apa zvoreva kuti dunhu harisire munhu nderamambo saka kuripirwa kunenge kuchienda kuwaridzi wematunhu ndondo kwakaitirwa mashura taura tinzwe regai pamwe ane zvaakuda kutaura taura tinzwe ndiani muzvare ndiwani mina hangu ngangoti takadanana asi kuti minda ndichiri mwana mudiki saka amene makore mangani ndandine 15 wazotanga kusvigwa nemakore mudare muduko ndojana atanga uine 15 right isusu hatichaeki nekuti tinoramba tiri kudzoka kumashure nhau dzakadari inhau dzatakuti dzakaitika rini kwakudhara kwakudhara zvibone dziona makore mangani tichure makore toti 2004 davakasvikwa neumwe mukomana asiri uyu zvikadai zvakaita zvakamira sei handi zviro zvakaitika kare ende kuti titi isusu wakanga usingazivi zvawaiita kwete ndo wakakubora here so zviro zvakadii zvakaitika kare sekuru mune mhosva yekuripira yechimanda yanditi yechimanda yekundoripira vanayo nekuti ndimakatanga muzvaro yechimanda ndozvamunondoripira chimanda mhosva yechimanda anongoripira upangoendesa mombe yechimanda kunanayo ana tezvara wenyu avo ndeendesa rii wanoendesa mombe yechimanda tenda kunanayo saka yaeka kari torida ringi kuti tichizive kuita magetsi acho oitwa rii handiti zvese zvapo right weekend ino izvoita here uhange zvatotoda fude sa
munodzoka rii chiri paizuva ramunodzoka kana kuti hakukwanisi here kuti mukumbire kunonoka ne1 day moita mangwana kuti muva mapedze zvinhu zvenyu chikumbira dare roitwa mangwana chiremba chiremba hawana chiremba wavo anondopedzera basa iro ari kuharare chiremba ari kuharare nemari dzaari kudaidzira inani kunyemba ndizipamwe dziri asi handina kuramba kuti chiremba ngaaregedze kuuya asi zvinenge zvakaongorera kuti mari dziungane zvakadaro pandichaita mombe yamunokutaura ndandauimisa kupera kwomwedzi iye ari kudawo munhu zvinoziva kuti basa ripere wotanga mumberipo wopa chiremba awa wovapa mumberi zviri kuda kuti achiremba ndiyondoti kupera kwamwedzi muhamaita dare vatamboumisa ndozoti rini tipe madhesi acho ese pamadhesi anongangoti kupera kwemwedzi right mwedzi unoyu moita dare mwedzi unouya mobhadhara mombe yake yechimanda nyaya yake yadi yapera handiti saka iwewo paunoeka mwedzi unoyu ndiri pawakasununguka uhwaya nachiremba muchibva mauya muchiita dare tibataziya kuti mwedzi pauri kupera karenda redu iro ndisai apa patinoona makarenda edu topedza kuona madhesi tosenza nemadhesi tatichitirega kupera kwemwedzi uno musi wa31 weekend yacho inonga iri 28-29 Saturday Sunday unokwanisa rini iyo yaekati yafebruary ndikupira kuti ndiite ndichitaura namabharansi vanhu vochiita kuti zvikasikire right tapedza kupera kwemwedzi anenge ane mari obva aya nachiremba auya nachiremba mabharani anotaurai kuti aidha first week yafebruary haifaniri kupfuura first week yafebruary handiti right mari yemombe yechimanda next futi tongoti paunopera mari iyoyo by march first week yamarch inenge yadi yabhaaa kuti danho ripere pane achine zvekubvunza ndinobvunzawo kwamati mombe yacho inotemwa temwa ichiopiwa kanda uko baba opiwa kanda uko saka baba wacho watiri kupa apa ndewapiwo baba wacho wandiramba baba wacho wakuramba ndewapi aripo wacho iwaaramba kumuyasa tatoenda kunonokopinda mudare taenda nemota isidomuwangora asi tatakatovaudza ndiani makore ani baba toshandisa seni mekuti muteka mponaoziya ndotumira vana mabaya vangu ava notaura okupai mari yepeturu moenda mondotaura navo kuti aiwa mambo itai kana waramba manje inini muri wananyati ndini baba wenyu handii ndini baba wemhuri dzese dzenyati dzese zvese vanhu vanoona makozi dzakuripirwa ndinodya zvatopera izvo ndokuita mambo sorry dare kungenda kuda kudzokisa imashure nyaya iyi yatora nguva ikunobvesera zvazvongi saka asi iwo gogo wegwarare avo unga wakati hanzi zvinogona kuti nyaya iyi iitwe naana chiremba wekunoko wakati hanzi mimi wachataura nini wachakufonera saka isusu seina hakuda ndichitofunga kuti pamwe wakakutaurirai because waiti hanzi unowaziva wakati zvinogona kuti tishandisewa nachiremba wekunoko zita ravo mukawaziva nokutafara ndinowaziya ndinowaziya right ndinokwanisa kuvafonera ndikanapiwa time ndinovafonera nenhamba dzavo
ndonzwa kuti vanobvuma here dada riitwe nachiremba kana wabvuma kuti munoita mangwana handiti saka mumbotimirei bichana padhuze apo handiti kuti ndingopedze kwasara mangani vatatu ndore kupedzisira rekupedzisira foni yangu haina mari ane mari ndiana ndisire mukwasha wanaokwa